yakamira yakadai. Ndine munini wangu andakasiyira inini. Anoti anosvikirwa nini? Anosvikirwa nani? Nini. Anobudirwa nini? Ndichiroya. Ndiri kuroya amai vangu nehanzvadzi dzangu. Akangondiona ndakamira kana kuti nemurora. Anobva ati matodziswa uroyi. Akandiona ndakamira kana nehanzvadzi yangu ati ndoro. Anobva ati iwo wakutoroi. Iyo zvinezvi ndakutonzi ndiri kuroya amai. Vakandibereka kuti ndive pano nhasi. Ndo vandakuroya zvinezvi. Makumbo anovarwadza amai kana vakarwara flu. Hanzi ndinovatsika-tsika inini ndichivatsika muchesti meso. Chivaroya. Saka ndati nyaya yangu ingaperere kupi kubva gori rakapera. Ndikati chifa kwamamba hatingamborega kugadziriswa sefamily. Vachaonawo vamwe vanoprofita waonawo uroyi hwangu. Asi haasi kuuya anokwanisa kuuya. Ndakauya musi wa30 ndikauya musi wa27. Nhasi ndakauya musi wa30 ndikauya musi wa13. Nhasi 27 ndauya haasi kukwanisa kuti auye. Ari kugara kumba kwemukoma wangu ndiko ari kugara asi iye anogara kuHarare. Nini anogara kuHarare? Anogara kuHarare. Ari kusvikirwa ari kuHarare achisvikirwa nini? Anosvikirwa ari kuHarare ukwere? Akutogara kunoku nokuti ari kushandira mukoma wangu. Kunoku ndokwaanenge ari. Kwatinogara kuSerengeto. Ndokwaari izvozvo? Ndokwaari izvozvo. Ndokwaanenge achibudirwa nemweya iwowo. Bata nemweya uchiona. Tongosangana munjira zidai. Mweya unotobuda vese vamwe vacho vatombopinda mweya wacho uchibuda unotobuda uchitaura zvaunotaura. Regai ndizwe mukoma ari mumashure ndiani wenyu? Ihanzvadzi yangu. Ihanzvadzi dzangu dzese dziritu. Svikiro kumba kwenyu inenge ichiti chii naye mwana wamai? Pamusoro zvaanenge eituya anoroya. Saka anenguva achizwa nyenzeka reso. Ndosati ayambotumika. Muri kurwara here? Aiwa titoroi. Muri right kweyo? Aiwa ini nditoroi. Muri right. Saka amai vakurohera. Pamusoro nawiga ndakatombotraya kuti ndaishanda kupindura uko ndichitombofonera kuti toita sei teke sataweza. Saka ndakaona kuti andifundawo. Nditori kurumba mawa. Vanena idzi. Vanhu vakuru vatori vanhu vakuru kwatiri but takambotraya kuti sivangu netimbotraya kuti. Vakuru kwamusere? Zvakanyanya. Ndingasiyana. Nditori kupindura vana 7. Saka ndaimboti timbovabatanidzawo sevanhu vakuru sevakadzi kuti timboedza kuyanana pati. Saka uyu nana amai havachawirana. Amai havari kuonawo? Amai vacho akatanga ini ndichitori mudiki. Kurasadatombowa nemwana. Sisi munoroya. Ndozvavida kuziva kuti anoroya. Saka tauda kubata kuya kuenda kuno kuti tira kubata chima kuti tionoti hanzvadzi yedu yakamira. Teita sei? Ini ndandichiona kudai. Hakuna munhu anoramba kuuya kudai. Ndiye anofanira kuuya kudai nakaiswa simbi. Musi wedare waita sei? Mangwana anofanira kurara ari kupolisi. Mangwana acho achibva azouya mudare ripi nai. Nekuti hakuna munhu anotonga dare rimwe. Zvinenge zvataurwa namamundo zvinoitwa sei? Nezvinoitwa. Saka hakuna munhu anoramba kuuya. Saka iye hatiise default. Aidi. Bozi munhu akaipa anopesanisa mhuri. Kana sisi mune zvamunazvoka zvinobudawo papi auya. Bozi anohakira ka. Tinoda kuti hakira akagara papi? Benja. Ngatisangane musi wa11. Anouya here. Aiwa, pane zvatatoitira. Ndaita isati namari. Aiwa. Imimi uyai. Kuti uyu munhu anogara. Anozviziva akatobvira. Vakauya. Kamapedza panapa mabuda apa tatuya musi wa11 moya kusero. Yehovha wauya kuseri izvozvi. Tirakuona uroyi hwamai ava. Kana vachiroya amai vavo tinoda vabata. Izvo zvandizvo. Uya kuseri, chiuya kuseri. Bvisa chitina chako ichi. At Rathel Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printer, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform
transform your vehicle into a mobile advertisement with Raffle Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raffle Signs, tried and tested.